ngavatitendere mulocation imomo kuti anenge aona achisa madrugs gangourawa kana timupisire pasvipere kana ivo vari kutya. Inini chandakamboongorora zvangu inini ndakaona musuno pakabuda that guy anonzi Minister of Home Affairs kazembe akabuda chiti vanhu vari kutengesa madrugs vanhu vakuru mumusangano handiti. Yes. Saka pari kunzi vanhu vakuru mumusangano toka tadzoka pareference iya yakapiwa Traore akati zvoni vanhu vari kutengesa madrugs muHarare izvezvi hanzi ndiwo pamuchinguri anonzi anwe Tanya hanzi Tanya muchinguri hanzi ukabvunza vanhu vese atorarama life yepaHarare inopisa ya fast life yese vanotokutaura kuti munhu anototengesa manhingirikini ndiani nditanya. Ndakazoteerera VP Chiwenga manje akutaura ini ndoreadha malanguage unoona kana munhu achitaura unotonzwa kuti uyu ari kuti akananga akataura kukanzi polisi sungai vanhu hatidi munhu wekuti akanzwa kuti oya kuti Wachiwenga uyu Manje mwana wangu uyu Wachiwenga munhu ataura achiti Wachiwenga achidaro anobva kumaNyikaland ndiani ndiwo pamuchingurika ndo toni yake. You see chidawane wana vari more than 40 people vari kuchengeta achitaura kuti vakadhakwa nemadrugs. Vana ivavo nyange ukangopedza zvavo vaita izvi 2 months or 3 months vakadzokera kuprofession vari kuita the same because chinoita kuti vatore madrugs vari kumawana padhuze vari kuwana zvichipi haasi kurwadza kumawana bhosi angudai kukona atomawana angotenderera kadai atomawana saka karamba achiona shamwari dzake dzairwa nadzo dziadzi anodzokera futi the same. Exactly. So chidawa vari kuramba chikuwana business makastoma ari kuwana ndosaka kuti pasi neyo chidawa hausi kubuda pachena. Kulen TV atibatike zvechopu kule ndapo kuri sei baba bo zvakamira sei apo Christmas box man. Christmas inotinakidza here kutamba tichaona mafano vachigara vari mumatrix umu zviri kufamba sei? Pakaipa kana zvinhu zvacho mahwana panenge pachipisa zvinhu zvekuZimbabwe zvekuZimbabwe anenge madhirama inyaya yangoti munhu angoita mari nenzira dzakasiyana-siyana but tinoda kuti nyaya ipere hongu wariko warita mari uriwo but tinoda kuti nyaya ipere because madrugs aramba achirohwa pasina kana rubatsiro ruri kuwanikwa kune vanhu vacho vari kuwana kuti madrugs akafa akapera. Saka nyaya yangu iri pakuti nini so nyaya yangu iri pakuti nini ndiri kuona kufacebook kupi ndiri kuona tafadza chidawa matrix wati hatichanzwisisi manje kuti ibhizinesi here ari kubatsira here ari kupa information kupolisi here ngaanyatsondibuditsira pachena chidawa kana azonzwa maaudios avo ka ndokumbira anyatsotitsanangurira kuti zviri kufamba sei. Nzira yakasarudza kwekubatsira vabereki kuti vana vaendeswe kumatrix inenge yakanaka but toda kuipedza nyaya yacho kuti vari kumawana kupi madrugs bcause naachiteerera hangu nhasi makuseni naachiteerera mufana uyo anonzi aniko DJ Ola. DJ Ola anga achiinterviewa mufana anoimba uyu Blot. Blot anga achibvunzwa nziwo madrugs ukamatanga rini anga achitaura zvanga achitaura akanzoka masiya rini akataura zvanga achitaura but handina kumbonzwa kana one day panguva imwe chete yamubvunza kuti waimawana kupi. Nai anongokonzetsesa nekubvunza kuti ukamasiya rini ukamatanga rini zvakazoita sei kuti uende kumatrisi ipapo hatinei napo pekupanzwa. Chekutanga kana wachitanga kuinterviewa munhu interviewa kuti first thing tinoziva kuti madrug waimawana kupi kuti polisi kana ikateerera ive negood information. Yes. So kana wachiinterviewa vanhu vachinyepera vanhu especially DJ Ola achinyepera vanhu vachitadza kuudza vanhu chokwadi kutadza kubvunza vanhu chokwadi haisi interview iyoyo uri kubatsira ani kana pakadaro uri kuentertaina here kana kuti wakubatsira nyika. Ipapo ndipo patinonyatsodzwisisa munhu unobvunza wairwa madrugs wakarasika it's good wazopandurwa wamunhu kwaye it's good wakazoenda kumatrix it's good but tiudza kuti waimawana kupi ndiani aitengesa madrugs. Ipapo fair munoona zvikuitika guys imimiwani imimi specially mobuditsa nawo makasabvunza zvakanaka madrugs aya haasi kuzopera. Chokwadi nekutoti vamwe vanhu vanosungwa
nekuda kuti mune mapurisa pachena kuti ndinga ari kutengesa madrugs. Saka mapurisa azogona kuramba achiprotecta munhu iyeye kana nyinyi muchitotaura kuti ndinga ari kutengesa madrugs. Ichokwadi. Plus chinhu chinenge chichiitwa palive kuti munhu ari kutoita zvishwa ari kutengesa madrugs ngasisawandiswa, ngachibudiswa pachena kuti anzi kuda kuprotecta zita remunhu musamutaura. Why musingamutauri asi muchitaura munhu weopposite party kuti ndingi ndari kusapota opposite party but munhu anotengesa madrugs hamusi mukataura. Izvozvo ndo zviri kuuraya vana veZimbabwe izvozvo, ende nyika haisi kuzoenda kumberi nemhaka yekuti madrugs auraya vana ende vanhu vacho vari kumatengesa muri kuvanyenyeredza. Handizoti ari kubhadhara here vafanhwesa kutora news, handizivi. Inini chandakamboongorora zvangu inini ndakaona musuno pakabuda that guy anonzi Minister of Home Affairs Kazembe, I mean yes, Kazembe akabuda achiti vanhu vari kutengesa madrugs vanhu vakuru mumusangano handiti. Saka pari kunzi vanhu vakuru mumusangano toka tadzoka pareference yakapiwa Traore akati zvoni vanhu vari kutengesa madrugs muHarare izvezvi hanzi ndiopa muchinguru, mwana waopa muchinguru anonzi anwe Tanya, hanzi Tanya muchinguru hanzi ukabvunza vanhu vese atorarama life yepaHarare inopisa first life yese vanotokutaura kuti munhu anototengesa manhingirikini ndiani nditanya. Ndakazoteerera VP Chiwenga manje akutaura, ini ndoreadha malanguage, unoona kana munhu achitaura unotonzwa kuti uyu ari akananga akataura kukanzi polisi sungai vanhu hatidi munhu wekuti akanzwa kuti kuti Wachiwenga uyu Manje mwana wangu uyu Wachiwenga, munhu ataura achiti Wachiwenga achidaro anobva kumaNyikaland ndiani ndiopa muchingurika ndo toni yake, you see. Saka ndopena vanhu vacho vari kuona vachitozivana. But ipapo manje panozonyengekinwa sei kuti munhu ndekuti kana kuti munhu wemusangano angoita chero mhosva kuchisungwa munhu vasiri vemusangano, ipapo manje ndo pari kudzoka poshatira dhiri racho. Ipapo ndo pari kuita kuti musangano weZANU-PF wawo uchizotaurwa nzi wakaora nevanhu vanoramba kuti munoomesera musangano musangano ZANU-PF ndo munhu wese. Kana musangano wadaisa usisiri wemunhu wese, because mune vamuri kutarisa, mune imba yamuri kutarisa neimba yamusingatarisi. Because kana imi muchiona kuti Ningi ari kutengesa madrugs munhu iyeye asingasungwe, saka madrugs amuti no stop, nanzi no to stop, hanzi to stop madrugs anopera sei kana imi vanhu vacho musingavasunge? Imagine. And they say no to drugs. Anopera ini kumbare kuti mwana wachamisa. Ngatiti mwana wachamisa ari kutengesa madrugs anopa survivor even 1 year jail. 3 days dzakatowandisa. Andobatwa chero nema youth yeZANU. Ngati uzane chokwadi kana vanhu vachiinterviewana especially panyaya dzemadrugs is a very serious issue. Issue iri kutouraya vana kwete mbijani. Ini nangu pa issue yaTafazosvidawo, ini zvavanofanira kutoita ana Tafazosvidawo vari kutobata vapanda vaye. Ndoziva hangu kuti vanogona kuti vari kutyira kuti manje tikazofumura vanhu vachitotengesa madrugs tinozolusa makastoma ekuti vanenge vachida kuuya kurehab since kwavari itanato business kare. But zvinoshanda ndezvekuti vapanda vaye pavanotouya kana kurehab kwayakuyaka vanofanira kunozvita sei kutova interviewa ipapo wotomubvunza because andavanga vachivatora futi mavidhio vachiita zvavari kuita. Vatomubvunza kuti madrugs watengeserwa nani, zvogara zvichibuda mazita akabuda is easy. Ini chekutanga ndiri kutoti pasina chidawa ngauya zvakanaka. Ini ndinotomuti pasi naye because haasi kuziva zvaari kuita. Angauya zvakanaka kuda kubatsira vabereki, but vabereki uchavabatsira sei usingakwanisi kusunga kubva madrugs pacho? Urikutadza kubvunza nevana vese waya 40 uchadza kubvunza 1 by 1 kuti madrugs nomawana kupi. Tingatadza kustopa madrugs zvakapera here? Zvinostopeka zvezve. Saka ari kutadza nekubvunza pamwana wega kuti madrugs kumawana kupi wakurwa? Uri kurova madrugs api? Crastawo here? Nyaupe here? Ipira wokurova iyo nyatsotaura kuti kumawana paki? Nangu ndikuona kuti chinhu chacho chakanoorera kumusoro, vanopedzera vochika ndo zvandava kutoona. Vakomana vanenge vane mapanda avo plus vanopuwa zvinhu kumusangano ka. If you still remember iye vacho chidawa nemota imwe yakatopuwa naWikinewo ka. Do you know that? Iyo handiziye kuzona manje saka tiri kubatsirana chii manje kana chidawa itara nyaya kuti andopiwa motikari zviri pachena.
atori munhu wekuzamupf saka I think vari kutya kufumura vamwe vavo anenge atori mabosses avo because vanhu vachoka because ngataura nechokwadi pabhodha paipa madrugs anonzi ari kupinda sei paipa nemasechero vanoitwa zvinhu zvese zvezvia konzi manikirina apinda zvinosmagulo but pane mota dzisingabatwe inini what I think ka zvinoonanga zvitopinda nemota kana dzemapurisa zvinhu zvezvia mota yemapurisa inomiswana nechisechwana nepablok ndo zvinhu zvinenge zvitotransporta zvinhu zvezvia munyika inini ndo zvandiri kuona inini ngavatitendere mulocation imomo kuti anenge aona achisa madrugs gangourawa kana timupisire pazvipere kana ivo vari kutya. I think ndo zvada padatomhanyiswa vanhu yava ndiri kuti nini chidavane vana vari more than 40 people vari kuchengeta achitaura kuti vakadhakwa nemadrugs. Vana ivavo nyange kangopedza zvaarikuvaita izvi 2 months or 3 months vakadzokera kumulocation vari kuita the same because chinoita kuti vatore madrugs vari kumawana padhuze vari kuwana zvichipi haasi kurwadza kumawana bhosi angudai kukona atomawana angotenderera akadai atomawana saka karamba achiona shamwari dzake dzairuwa nadzo dziadzi anogona anodzokera futi the same. Exactly. So chidava vari kuramba achikuwana business makastoma ari kuwana ndosaka ndikuti pasi neyo chidava hausi kubuda pachena. Izvozvo chaizvo because unoona mwana wakachengeta iyo for 2 months sesi chimupanda chienda kudzonya anzani chihombe chihombe akanga achidzokera kwengo akatoka hoba akatowandisa ka chindudza dai kunzi mavangu mabvunza chihombe madrugs wangu kumaona papo nezvi pakabatwa pakavharwa munhu iye aitengesa dai kusina nyaya idzo. Ndosaka ndikuti pasina chidava rinoita mari nevanhu pasinaye haasi kuziva zvari. Plus inini chimwe chinhu chandiri kuona hangu ka iyi nyaya inofanira kugarwa pasi kana muparliament potomboiswa mutemo wakaoma against vanhu vari kutengesa madrugs because ndiri kuona mutemo wacho uri easy. Do you still remember kuti mwana wamugabe uchimusuno akabatwa nemadrugs kwava kuitwa sei kutopiwa bheu zvake kwava kubuda kwachifamba machina aya akabatwa nechi vane madrugs anodhura hupfu but vakaitwa sei hapana vatuenda but go to China right now uonekwa une madrugs kuchina try it unotonzi watotongerwa rufu unotonzi watotongerwa rufu watonzi awilta kutomutsa parufu ngaaurayo imagine kose munyika medu vari kuzvita zviri nyore ndo chete redzedzi yasara inokwanisa kuwanisa mari vanhu wiri zviri fast ndizvo here ndosati kuti wane mari vari kusvika nemari ngavabvurira mabhizinesi chiwenga akataura vanhu vhurai mafektori vanhu vashandi otherwise hamuoni nezvese. Zvinhu zvacho haina hangu kuti vanhu ava what I believe vakatoona kuti zvinhu zvizvo zvine mari vanotori nevanhu vavo vavanotoziva mukuru anenge achitozviita vanotomuziva but vanotya kutyanana kuziva kuti manje kada kutobvondora nemunhu pangu papera saka I think vanofanira ngavangosiya zvemaorganization zvacho because at the end of the day vari kungotikwidza bp mahara tichiona zvinhu zvakadaro zvinotirwadza sure. Vari kupedzerei mari oright vachitaura vachitendera nyika dzese kuti vachikune program yenyaya yemadrugs vari kupedzerei mari yacho vanoziva kuti hazvitopekeri. Imagine tarisa kumbare vamona zvakaitika kumbare vakatuma chimufesi yacho chinotengesa madrugs kumbare so handisina kutaura zita rake mukuru wemumbare anga ari pamberi apa achikampena but vanhu vese vanotozva kuti uyu ndiye anomatengesa asi anga ari pamberi achikampena kwanzi say no to drugs zvinomeka sense wachitadza kuinvestigata kutarisa kuti zvaari kuita izvi anozwana kuti bozi kwana chinhu chichibuda kuti ndingamutengesa madrugs imbomusvikirai mumbotarisa kuti hapana here sho madrugs chete kana kumubata munhu mukati zvapera mumusunga ovharirwa otongwa nemutemo zvapera vakawanda vanhu vane mikana yekutosimudzira kutobvisa paakasiyira iyo handizotonongwa chityei kuti takamusunga hakusina mwana ta basa iroro basa ripi hakuna itotori mentality yevanhu vari chimwana chaopa hapana asingazivi chotengesa madrugs but chinongoti up and up achisungwa achidini ndosaka ndikuti ngavambotipa mutemo iyo kuti mbobata isu maoko ora kuti wangadura here kunokweshe because nyika itoramba ichiparara I understand kuti vari kuzawo kuti generation yacho dikiyo vakaisiya ichidhakwa maningi vanoramba vachiita zvavanoda kunoshaya vanhu vanoita vane dzinokakata vakati wandei but izvo zvacho zvazonyanya aiwa semunyika medu manyanya murungu hazvichanakidzi ungokona ukadaiona mwana akatorara kudai apa munhu akatorara akashama kudai
apasisina pasina munhu asina kudhakwa nemadrugs pakashata zvakunyadzisa hazvichaiti mhani handizive kuti nyika inoda kuzama kuti iite sei zvisvike papi paunoda kuti zvisvike kupinzwa nani wavanosecha kubva pabed bridge paya vekuda vachikusecha vanhu vanotadza kuti vari kutadza kusungira vanhu vakuita matiriwa hazvishamise hurumende ichitova supply yasecurity yekuti vabvise madrugs kubva kubed bridge kuenda kwarari kana ndachitaura ndikati mota dzepolisi kana zvimahindra unoona kuti ichino chichitopinda chakaloda inosechwa nani paroadblock iyo vari kunoti mota yekubasa kwedu handi mota yekubasa ndomotadza dzehurumende dzinotrust hakuna munhu anozomboitarisa inopfuura yakadaro ino zvandakatoona ini zvinotoitika ipapape ndosaka vanhu varikugano iyi hurumende ida yambobva yose zvayo nepati yacho ngazvii uye zvimwe tiona kuti pane zvinochinja here bhozi nyika yedu yaora kufa machina arongorova vanhu makambani zvakasiyana-siyana zviri kuitika zvasingaitiki imagine worowa nemuchina uri munyika mako kokazoendoshanda kunyika kwavo vanokuita sei vanouraya vanhu vaya kutaurira zimbabwe yapera ndatozvitadza saka namune mukana woka kuno vakomana vakuinterview vakomana vanenge vabva kumatrix avakavo ndokupira umuvaudzi chokwadi kuti no kana muchiinterviewani zvese ukumawana papidhana ari kutengesera vanhu ivo vanotyirwe kubuda mazita avo ivo vachitengesa zvinhu zvisingadikani pamutemo I think apa zvakafanira kutomboita takuda tomboti every location mazita anga alist toda kuti vanhu vambopota vachifunda pana pachitaura kuti ndogara kwakati pana nhinga anotengesa madrugs topota tichifonera polisi yekoko toti nhinga kanzi anotengesa nevanhu ava proof iyo endai munobata I think ida tomborano yes toona kuti havasungwe tikangona varegedza kusungwa nainspector kana ndiani wekoko ari mukuru wekoko tikangona asina kusungwa munhu iyeye toziva kuti aiwa zvinhu izvi chakagadzirwa kare totoziva kuti anenge akasamusunga totoziva kuti ndiye muridzi wavo madrugs acho iyeye munhu iyeye asina kusunga muridzi wavo ndizvo ndizvo ende kutaura chino chinonzi chokwadi chaurutaura vada tombofa ndinotenda hangu nenguva yawandipa kulendi kumboexpressawo zvikundinetsa mupfungwa kuti madrugs aya anokuramba ichitaura nezvavo sure mungainterview abva munhu kumatrix musingabvunze kuti abva umaona kuti madrugs aya uinterview ndokatanga reni kupota ukasiya zvadii zvine basa rezvese urikutengeserwa nani exactly ndo maquestions ari kudiwa kuti apindurwe yes usaite kuti vanhu vaone content nekubvunza munhu nganzi ukambasiya hazvina nebasa rese zvako ukumatengeserwa nani madrugs aya ndo zvimwe zvinyowani zvinotafanza chidava vakambokubvunza here kuti madrugs aya waivatengeserwa nani iye because that question yakambosvika kwaari ndakaona akatsenga mukana zvakanzi tinozongoudza mapurisa wani isusu hati harisisiro basa redu imimi munopaziva pavanogara vanhu vacho vanomatengesa tikati hatisu hatipaziva hatina munhu watinotya kuti timukonfrande isusu timuudze kuti siya zvauri kuita panzvimbo ipapo unofunga madrugs tikanyatsochipfumura chaizvozvo kuti nhinga rotengesa madrugs pakati panotengeseka hapashandike but ivo vanhu vari kukavhirana tavadza vanozviitisa nyika yakanaka wasiya kuzva vari kuita zvese vachazvidemba tikumaziva vanhu vese vanosapotedza nyika tikuvaona vachisapota zvisiri izvo munyika tiri kuzviona murume musi wazvinonzi zvanaka musakuudzira vanhu navachararama zvinhu zvakanaka nokuti tiri kushatirwa nazvo ari kushapuka muningi wangu mukoma wangu vanhu vari kuita madrugs vachitenga umwe munhu manaka ichanaka hayo nyika tichaona kwazvichasvika tichawanawo munhu ane hanya nevanhu tichamuwana kubve matsotsi aya ari kuramba achiprotecta vanhu series chokwadi pakaipa alright hairi bo alright thank you so much thank you very much saka nyaya ndiyo muri yezimbabwe mazvinzwira zviri kuitika tichaona kuti toita senyaya iyi it's a serious matter ida kufambirwa I think nhamba dzakulinda ndagara ndakaisa pascreen iwo waizwa kuti kuonogara pana nhinga ari pakati anomatengesa fona titoita nhikini panapa tichitaura totaure kuti mapurisa sungai nhinga anzi anotengesa I think it works zvinobatsira taneta we are sick and tired nevanhu vari kungoramba vachingosiyiwa vachingokura nazvo vachiparadza nyika yedu nezvinhu zvisina nebasa rese
chinonzi nyika paya pavangati he nyika ndovakwa neveneva isusu tinogadzirisa zvinhu panyika. Anditi nyika yedu kuti ive a better place azvichanakidze vanhu vari kuexperience kuvapanha vanenge vakarwa nemadrugs muri kubirwa ima hamusi kubirwa ri kumalocation kwamuri kugara hamusi kubirwa ri nevapanha ivavo ichagarga urati ari mwana wako ari kuita life yakadaro zviri kukunakidzera ari munin'ina wako zviri kukunakidzera. Asi tangoramba chitaura zvakawanda tinosangana panhirikini pane nhamba dzangu ndakusira but muri Zimbabwe regedzai ndingoshandisa mukana unoyu kutaura nemi kuzivisana nemi kana uchinge uri muSouth Africa uchida kuregisterwa company nekuvhurwa FNB business account usina work permit kana study permit mazuva ano easy. Pane company inonzi Education Research inotungamirirwa nana Mukoma Owen. Idzi ndo shasha idzi vanokwanisa kuregistera company vokuvhurira FNB business account uri kwauri vari kwavari and aunide kutravela and chakanakira kushanda navo vari reliable and affordable. Idzi ndo shasha idzi zvounongoda kuti uiite chetewo make sure kuti passport yako iri valid zvinhu zvoita se zvotokufambira.